So, I'm gonna snuggle a bedtime story. So what happened is, in 2021, Pandaka operated Esther Becherenika. It was on the 17th of September because I requested for my operation Kutitwe on the 17th because our birthday with my twin sister Tafadzwa, my Jason, is on the 18th of September. So I want my operations to be a day before so that I celebrate the new me on my birthday. So you know when I operate where it took 14 hours for the surgeons to do whatever they did, which I still love because the pussy is amazing. Jadaro, on the 18th of September, ndakararaka because ndandripa morphine, so ndai pamper morphine, you know, so that the pain won't be too much. Ndabatwa nehope pakati peusiku paipai. Ndakuda kutanga because ndaifunga kuti ndichine mboro, you know, brains notora time kuadjusta. So ndaifunga kuti ndichine mboro, ndichine dzvada, ndichine machende. Ndaisarwa kumukati. Ndakuda kumbokwenya dzvada. You know, as boys, it's just a culture. Unogona ngobata jende rako chiro usingavavi, but kungoda kubatwa nehope, so uchingorikwenya kwenya, you know, dzvada to the dzva. Ndaisarwa kumukati muya ndikutsvaga mboro kana dzvada kachaka. Ndikuona pani masucha, pani mabhandeji, iyo apa ndakayazochema neshona chai kundichiita kuscreama. Manesi amva auya anga ari paduty usiku iyo zvakanzi, what is the problem, Tatilicious? I'm looking for my dick, I'm looking for my herero shanderebo sande mboro yangu. Zvakanzi, did you forget we gave you a surgery yesterday? Now you have a pussy and you have requested your pussy to be called Esther. Now you have Esther. Ndokuzoti do ndakati, sorry, I had forgot. That done. So ndandine catheter, you know, because I eat a weight kana wabva kunoiswa beche naturally unenge uchita weight nepa catheter. Catheter yakazobviswa week rage 2 because I stayed in the hospital for 3 weeks. So week rage 2 catheter yabviswa ndakufamba iwe chaka ndichida kunoita wetika. Ndaisarwa kumukati kuda kuti ndibudise mboro. Pane mapane ndokuscream, yo wekani mboro yangu. Manesi akanoka ndiri mutoilet. Are you okay, Tatilicious? Because I want to pee. Where is my dick? Again? You now have a pussy. Esther. Amemwana ndokuzoti bengeni. Brains unombopenga kana uri pamorphine ka. Ndazoti bengeni pai. Ndokuzorifura ndokuzoita weight. Ndakatogara pasi. You know, zvakatora nguva kuti ndito because ndichine mboro. Vakomana vese muZimbabwe vanopupurira. Unoita weight wakamira. Ndo madzisiro zvekuzoita weight wakagara pasi ndakazozviona kuno kuEurope. Panga ndakarorwa naRichard. Richard aitoda kugara pachemba achiita weight. You know, but ndezvarume kuEurope. But kuZimbabwe varume vese vanoita weight wakamira. Zvakanditora time. Ndaingopinda mutoilet. Ndikuda rango gomba. Mwena. Karabashandara baba. Imi. Beche iri ndosaka muchiona nchiri purudza. Beche iri. Karabashansa. Murare mushanditi. I love you.